mkazi wangu akamuda pamba usiku asina kuti. Wakanyora nyaya yako chiti chimwe naomba. Komba che mkazi wangu. Iwe yako kufomba hiyo. Ha? Ineni andise chikomba chake. Uiti mkazi wangu. Mkazi wangu. Mkazi wangu. Iyo mkazi wangu yako. Isa mkazi wangu nzonza rukuta zako mwa. Manye. Mwezi wa chipo. Pane umboripo pane maaudio ya buda. Usimba kutaura. Mwezi ukatazo ngiye cheta kutaura. Maaudio yacho unawo. Azvi zitatu zvezvinhu zvaunoita. Unotengesa mbanje unokuda kudya unotengesa madrugs. Unoshandisa madrugs. Sumudza mbidiswi. Hapana wangu. Yarabe. Karapasa. Dimazi mai huyu. Wewe ndio mziwa. Yaki. Ana chichi. Anauliza kuchichi. Mungu wozake. Kumusha yangu kupomerwa kunzi chikomba chenga mnambo yinzonzeze. Amiziye. Saka Murume zokuti chikomba chenga akazvitora kuti. Mai. Iwe. Ava chicha. Ini ngambo wanda kutenga kushuka. Taurisa. Amba vaigara nemuri. Tenga kushuka. But kuramana kwakaita na funga zvisinde ziyani akazokudza amwe akasangana napo ani kuti ndakokona kunongo zvinhu zviraibhiri basina adzininiki wanza basina nemurume wangu takaita se takaramba ende Joshua papa toanisana vanazvaona tiketi tu ndakati inini hapana inini ndiri murume arambe vese ndotatu ndiri murume ndakati inini amaenda kufara yokanifara handisura munyepera saka mai makudanana chokwadi sezvo mwasina murume akaramba nakuti inini mimi amuchiramba kuti takubvunza inyaya yemurume wayamai ndini mamuzi munongoza kungumuona muvhileji amamunzwa zvaataura ati chii aiwa pamwe tingakunzwireka zvisirizvo kuda kuti mimi tuture nemuromo wenyu ati chii murume ati munodanani makambonzwa kuti akambopenga haanambopenga saka zvaakutaura chokwadi chokwadi saka mwana munyepera kuti musina murume. Alright. Musine mupedza kemberi. Ignorance nyama yevachaji yamai. Kuzoti kaitazi. Nyika inozipa. Mamzati marambana nemurume uyu. Uyu makarambana here. Ha? Anoziva ndiyani. Mbakonya waina nani mwana. Waina. Uri chichaki ndazo ndiyani. Waina ni munguru na mama. Mama ru. Sibira yaba. Bozo kunoteja mumbe mbiri ka. Iye basa chakaita. Ari kufira chokwadi kuti munhu aiti andamuru. Mwana wenyu akarabwera. Anochaka akabvisa chii. Mwana wenyu akabvunza ndabvisa muru. Akadzoka ngangonyara rosa. Tuma ndokutigara ku. Shopukwana. Shopukwana mtu wangu chirata. Kuima mchasi rumwa wanga ari kuti wana chirata.
What? I'm sorry, ma'am. Ini dautor kuida. Ini cekai don didan kazu. Ani angani sara niji nyamuruma ginu zese zunasina visi. Ndakazotanga kuziwa takutodana niji nikazu. Saka nina msikuzo wati mimi kana mchitini ni he ngunilipisa ani ansura ani but chanoda uziwa pane murume andi ni kuti vachivese x do pane point kaza muda ayo amno Uya chimukadzi wako here amai musapindiri ari kupi totogara tese ushopu mabva mese here kushopu kwachibasa tese kwewewe tumadza kutaura kwazvona yobva wabata don't touch iyo tumadza yogara kupi hapana tese Oya akazopita sei wewe chigara papani pinda vanoenda nezokubuda chenda kubasa pinda vakaenda kuenda kuona iwe unoshandisa madrugs unoshandisa madrugs haisi nyaya yemudariro but iwe unoda kuona kuti iwe unoshandisa madrugs ini handizvide izvi ndaimboshandisa kuti manje waishandisa akasho ausorwadziwa kashaya sesungu zvakadhakwa zvezvimba zvakasara chiregedza madrugs wasiya ignorance is not defense varebhuku inonosaina inobara asi mudzikisire mupewe ine 250 murango wako iwe umana mukadzi anororwa mumbeya pepena unaenge watadzira chuhure babu amai kwada kuri muromo tachaenda hero la pesa idonze yaziye zvokuita tumise mbudzi mbiri mwana haana vanozwana murume wako chumuda iwe murume wako chumuda iwe mfana iwe siyana mukadzi ene ndingandokudzi unoziva kuti nhasi yakangoti haachamuda iwe hauchamuda iwe haakuda autokuda uri pamurume wako izvo zvaatoziva chete ingoti murume wako unomuda amai unomuda murume wako amai zvazvo ufunakana kuwarira kasi mangu wapedza basa rako decision maiona murume anomuda imona achada kasi ini chichandongokudza mufana wangu siya mukadzi iwo kave chinganidzoka muda
taura kake chitu nyaya dzako dzakamira wangwapa munda here wangoita shisha chikake chitu nenyaya yei izvozvo wamamisira mbudzi kedu don't try kudhakwa kana mudare mekushiwa mudare sober sense misire mbudzi chimudyirewo vatikashaipa tikakubatire ungadzoka mudare kairi pashaa ungoenda zvako azvise misire mbudzi yake ye$50 mukono wedu $50 tada kuisa magetsi unosaina usaina tinoita mari yako mutuma dzinotera yakakwana 500 iyo handisi kukuregerera 500 yakakwana kabodzi tumadzi kana chiketura paipa yakwanichiza kapaipa dada chiketura awati mupana akatichiza kasi ezvo ndakuze paakugara mupurisa akanosirwa samuna akuze paanogara chienda Zviro masiye. Gode mazai.